What's up, guys? How is it? Murise muzwara nhasi. So guys, tingoshare nemi nyaya yakanaka iyi. Vari muSouth Africa vanhu vazhinji vari kuchema nenyaya dzekuti kumabasa kwavari kushanda kuri kudiwa mabank accounts. Ivo vasina mabank accounts because of kushaya zvikwanisiro, maybe mapermits and stuff. Manje tina mukoma anonzi mukoma Darlington, mukoma anoita kuti zvinhu zvive nyore nyore. Kana usina permit uri muSouth Africa uri muZimbabwe, bata mukoma Darlington, namba dzavo dziri pascreen. Murora wenyu atova neFNB account, atova nemaaccounts emuno, mabank accounts emuno, nekuda kwamukoma Darlington. Ukange wabata zvisi zvinoita nyore nyore, vanovabata sei? Wabata panamba dzavo, vanokuudza wovapa zvese zvinodiwa, madetails ako ese, wotova necard nebank account yako, madetails ako wotova nawo, wozofonerwa neFNB after some days kuti unotora paany FNB bank, any FNB branch riri padhuze newe, or they can deliver it to. kana kuti vanokwanisa kudhiliva futi kumba kwenyu kwaunenge uri ikoko. So isusu takatoapply, I think last week nhasi tatopiwa FNB card redu. Muroora atova neFNB card, atova neFNB account, atova neaccountwo. Saka kumabasa uko vanhu vazhinji vari kuchema nei? Vari kuchema nekuti vari kunoshandisa mabank accounts evamwe vanhu. Kupera kwemwedzi wobva vavhigwa mari, onzi mari yadyiwa, maretsi, muchidyiwa mari nevanhu. Saka batai mukoma Darlington, namba dzavo ndo dziri pascreen. Vanopedza masports, vanoita kuti zvinhu zvive nyore kwamuri. Hazvinei nekuti hauna permit, hazvitomborina nabasa nekuti hauna permit. Vanoita kuti zvive nyore nyore, vanoita kuti uve neapplication yebhengi rako, uchiita matransfers ako, ma-e-wallet nezvakasiyana siyana. And guess what? Chero ukaenda kuZimbabwe, mari yako inongopinda and FNB app yako inenge ichingoshanda. You can even pay. Patakamboenda kuZimbabwe paya, takabhadhara rent tiriko kuZimbabwe, kungotransfer mari tichishandisa FNB app yedu tiriko kuZimbabwe, mari dzedu dzaingopinda tiriko kuZimbabwe. Saka hazvinetsi. Please vhurai mabank accounts namukoma Darlington, nekuti mukashandisa mabank accounts evamwe vanhu munovharwa mari. Dodiji kungodla hautauri So guys, ndakoleta card rangu, ndakusura wife allowance yangu I love you. Okay. Oh, ngani pakati video lokubata.